pamusoro itinochingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura nhaurwa pfupi yekurota wakashama. Kurota wakashama zvinomborerei? Kurota wakashama zvinoda kunofanana nekunorota uchiita bonde. Zvakada kunofanana zvinhu izvozvo, zvinonoda kunodudzira zvinhu zvakanofanana. Saka kana munhu achinge achirota orota akashama, zvakasiyana nemunhu anorota akapfeka zvinhu zvasakara zvakaita semarengenya. Zvakasiyana zvinhu izvozvo. Apa tiri kubvira kuti unotorota usina kupfeka zvachose, kwete kusakarirwa, asi kurota usina kupfeka. Kana tikaenda kune vanododzira vechikristu, vanoti zvanzi ihumiliation, kwai uchasangana nehumiliation. Ndo madudzirwo azvinoitwa pachikristu, kuti zvanzi uchasangana nehumiliation. Asi pachivanhu zvakanosiyana zvakanyanya nedudziro iyoyo. Kana munhu achinge achirota akashama, pachivanhu tinoti zvinonodudzira. Chokutanga, mumhuri munogona kuve mune urombwa, asi chirombwa ichocho chichinosundirwa pauri. Tinogona kuti uri munhukadzi, munhu oromba chikwambo chechirume. Chikwambo chechirume ichocho ochipa kwauri. Vanhu vamazuva ano vanoromba vakangwara, nokuti vanoziva kuti kana ukaramba uchirota riri bonde, unogona kukurumidza kunyumwa, wozvitsvaka, wozvigadzirisa. Saka imwe nzira yokuti munhu asarota riri bonde, anorota akashama. Kurota wakashama ndati zvinogona kutsanangura chirombwa chiri mukati memhuri chinenge chiri kukushandisa. Chirombwa chiri mukati memhuri chinenge chiri kukushandisa, kunyanya panyaya dzebonde. Zvinogona kureva zvekare kuti mukati memhuri mune mweya wakaita semweya wengozi, asi mweya wengozi uyu wakanogadzwa pauri. Ndo zvimwe zvazvinogona kutaura. Kana mweya uyu unenge uchiti uyu mukadzi wangu, kana kuti uyu murume wangu, unokwanisa zvekare kunorota wakashama. Asi kana tichinge tichinosanganzana nehope idzi, hatingotarisi kuti munhu ati ndarota ndakashama, saka patova nechikwambo chinotova pauri, patova nemweya wengozi unotova pauri, uri kuda kurara newe, uri kuda bonde newe. Tinotarisa zvekare maperero anoita hope idzi kuti dziri kupera sei. Dziri kupera uchizokwanisa kupfeka here? Dziri kupera uchizokwanisa kuvanza kushama kwako here? Kana kuti dziri kupera wakangoshama uri pavanhu? Wakwanisa kunovanda here wakashama? Wakwanisa kuvanza here kushama kwako? Ndizvo zvinotaridza kuti wakundwa here kana huna kukundwa. Hopedzi dzikangopera wakashama pamwe uri pamberi pevanhu, zvinotaura kuti kana chiri chikwambo chiri kukwanisa kukushandisa. Asi hopedzi dzikapera uchirwisa kunopfeka, uchinovanza kushama kwawakaita, unogona kusakwanisa kupfeka hembe dzese, asi wokwanisa kupfeka dzimwe dzinoita kuti uvanze kushama kwawakaita. Zvinoreva kuti kana chiri chikwambo, chikwambo ichinge chisina simba pauri. Kana iri mhepo iri kusundwa, mhepo iyi inenge isina simba pauri. Asi dzikapera uri pamberi pevanhu wakashama, uchitsvaga pamwe, uchida kupfeka uchikonwa kupfeka, uchida kupfeka hembe yako uchikonwa kupfeka, uri kukundwa nemweya uyu kana kuti nechikwambo ichi. Saka nhaurwa haisi yokungoti ndarota ndakashama zvotoperera ipapo. Tinotarisa kupera kwadzinonoita zvekare, kuti dzapera uchikwanisa kunopfeka here kana kukwanisa kunovanza kushama kwawakaita, ndiko kuti titi wakunda. Asi ukarota zviya wakashama uchizama kupfeka, wonotadza kupfeka, ipapo panenge pane dambudziko. Mweya uyu unenge uchiri kukukurira. Saka ndidzo hope dzokurota munhu akashama. Ndati hopedzi dzakangofanana nehope dzatogona kusanganzana nadzo dzatinorota tichiita bonde. Zvindinge zvichiitika apa zvakada kunofanana zvakanyanya-nyanya.
ndo chirongwa chedu chanhasi chevazukuru vanombouya kwandiri vachiti sekuru ndarota ndakashama, sekuru ndazorota ndakashama ndiri pamberi pevanhu, dzichingoenderana nekudaro sekuru ndarota ndichiita bonde. Zvakada kunofanana zvinhu zvatiri kunotaura pamusoro pazvo. Saka ini ndiri kuti panogona pane chikwambo, panogona kuve pane mweya uri mukati memhuru wakaita semweya wengozi uri kusundirwa. Ngozi inogona kuve iri yechirume yosundirwa kumwanasikana, kana iri ngozi yechikadzi yosundirwa kumwanakomana. Ndo zvinokwanisika kuitika munhu opedzisira akurota ari pabonde kana kurota akashama. Ndichinopedzisa chirongwa ichi ndikaitaura kune vanhu vanombouya vachibvunza naurwa yehope. Ukaona hope dzako wakundibvunza more than 40 seconds, pamwe ndinomuka ndine mamessages anosvika 50 plus messages. Saka mumwe munhu anoita 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes achitsanangura. Chokwadi ndechekuti nguva yangu dzimweni dzenguva inenge iri limit. Ndinozopindura asi ndinogona kuzopindura nguva yapera. Kana iri audio ndotaridza kuti kukura kwainenge yakaita ndozona 10 minutes inenge ichitoda nguva ndakadzikama, nokuti pamwe pandichapindura newe uchada kutaurawo zvimwe. Saka kazhinji kana takunobvunza hope, ngatibvunzei muchidimbu. Umcambisi the African teacher. Ndatenda.